General Chiwenga panguva ino yamuziva kuti aiwa vari musuccession battle patiri kuona kuti 2028 zvaakuaprocha achitarisirwa nevanhu kuti aiwa ndiye achasucceeda mutungamiri wenyika. Panotanga kuposta mapictures ake aiwa ari kunyika dzamuziva kuti dzavainoreceiva training dzakaita sena Russia vachiti aiwa general ndo vari kufanira kupinda kunyange zvavo maleaders avasiri kuda but chokwadi ndicho chingoripo pachena. Nsanapinda mashoko anobuda njorwa panapa aiwa ndo paya panoti bo subscribe like what on the bell like vanoposta mapictures aya muri kuona aiwa obuda njorwa achiti if push comes to shove and ED finally realizes that 2030 won't succeed, he will initiate a coup and let Valerius Vanda take over. All that just in order to block Chiwenga, because truth be told, as Kuda Chiwenga aite take over, he knows what's in store. Shouldn't we worry about what's going on in ZANU-PF camp? Their political decisions affect all of us. Therefore, if we ignore the 2030 resistance, either way, there is a plan to keep G team intact. Mashoko anobuda kwa pana bana vakomana amuona paendo yakanzi Chimama vachiti aiwa chikwadi chiri ngoripo ndechekuti vakomana havasida kuti general vapinda noti kuti general muchiona mamoves ari kuita nyangwe nemaspeech avari vachitaura vachiencourage unity vachida kustopa corruption. Tikuona kuti aiwa vakomana unyazoziva kuti kana general achingangopinda zvinenge zvatodhakwa havasina kana move havasina kana say vanoziva kuti vanoexposewa machete dhizi ese vari kuita vachiwana mari dzekupinda mapoketsi mavo zvinoitwa kana kumisiwa kuputwa on a halt. Ebudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. I've been a comment section medu, so I'm gonna subscribe or like, and turn the bell icon.